Zita rangu ndinonzi Siminyevu, ndiri chairperson yeMutasa district anomirira people with disabilities. Saka ndauya nemusikana wetiri kuona wese ari kufara uyo kuti ndapiwa wichi yakanaka anonzi Monalisa Chishawa, anogara kuward 17, ari physical challenge. Ndiri kutenda zvikuru kubudikidza nemabasa mahombe etiri kuona aizwa napresident wedu vaMnangagwa kutipa mawheelchairs kune vamwe wedu. Chokwadi ndiri kutenda uye ndiri kufara zvikuru kuti waonekwa chabata madistrict ese. Nesusu tiri kuMutasa district ndafara zvekuti handisi kugona nekutenda uye kusvika panapa tafamba zvakanaka. Social development yedu yakwanisa kutipawo motikari kureva kuti wari kushanda pamwe chete nehurumende yedu iyo iri kutinzwira tsitsi, iri kutibatsira kubudikidza neurema hwedu. Saka ini ndoti rambai makadaro. President vaMnangagwa ndinokutendai zvikuru uyezve Mwari ngakuitirei zvakanaka. Apo tiri kuona vamwe wese vane madisabilities vari kuMutasa vasina kukwanisa kusvikira panapa, tinongokumbira rudo rwenyu nezvipo zvenyu kuti zvirambe zvichiuya kuMutasa district. Kuda vanhu vari uniquely abled, hatina urema asi kuti tiri uniquely abled, kureva kuti tinoita zvimwe zvemhando yepamusoro zvakasiyana nevamwe vanhu. Saka ndiri kutendai vaMnangagwa netimu rese retiri kuona pano ramatuma kuti rigone kutibatsira nekutipa mawheelchairs. Mukapa umwe wedu zvangofanana nekuti mapa wese. Saka ndinokutendai zvikuru, Mwari aramba achikuchengetai uyezve ticharamba tichingokutsigirai. Ndinoda kupa chipo chekutenda kune vakuru vedu Mr. Mnangagwa vagona kutionesesa urema hwatinahwo hapo kuda kwedu, asi kuti Mwari akangoti zviripo. Saka tinoda kutenda nekuti ukaona munhu anokurangarira newe mangwana unogona kumurangarira. Ndinoda kutenda nechipo chamasipa nezvese zvamunotiitira. Ndinoda kutenda tandichikuta hazviitiki nyore aende hazviitiki nevazhinji. Ndinoda kutenda nechipo nechikafu chamatiitira. Ndinotenda.